Maswera sei hama neshamwari nhasi ndine ambuya vapanapa ndakokwa nasekuru, so I'm just acting saambuya. Alright, chitereka vazukuru, kana munga musati masubscribe to this family channel, I think this is your opportunity to subscribe now, share and like, and also press that notification bell so that whenever we upload a video you'll be notified. Thanks very much. Sambuya venyu vanhasi handina kana kumbobvira ndazorora ndichitsvaga kuti chii chiri kunyatsoitika mumastreets anhasi, and zvandawana zvinonyatsosetsa guys. I think you will like this. Hamene kuti munozvionawo sei vanhu mafungiro avo, vanhu vaita kuvhunduka pavaona chivezwa chambuya nehanda chakagadzirwa this year. Vaisha kuvhunduka ka, vamwe vari kuti havazi mbuya nehanda, vamwe vari kuti mbuya nehanda vari kuslay, vamwe vari kuti mbuya nehanda vaita kunaka, vamwe vari kuti ko vadi kungovaisa Brazilian wave. Zviri mumastreets zvakaoma hama neshamwari. You know, I can't believe how people are reacting to this. Chero neno ndatotambisika kuti mbuya nehanda vati simbei, but vamwe vari kutaurawo zvakasiyana. Anyway, I don't know what you think. Please leave your comments in the comment section. Ndivo mbuya nehanda vamaitarisira kuona here kana kuti vati chinjewo zveshuwa? Munotiwo nenyaya iyi hama neshamwari. Thanks so much for watching. Much love. Bye.